What's up guys, how are you? Welcome to my channel. I'm Sally. If you are new here, you are welcome and join us by subscribing. If you are a returning subscriber, thank you so much for your support. All right, and I need your hi Aunt Sally, I need your help. And doita say kuti nengo yangu isa kasire kumira uye kuti iwane simba during sex. Ndofunga wangu I doubt hanzi ikasire, hanzi ndoita sei kuti nengo yangu ikasire kumira uye kuti iwane simba during sex. Ndavabvunza kuti how old are you, uye zvakatanga rini. Zvikanzi ndine 30 years zvatova nenguva zvichiitika kwandiri, kuti kunyange ndikabatwa zvemhando ipi namadhamu, mafeelings angu haakwire, chero nengo yangu haisimuke. And I gonna spend a week without sex, no feeling with my wife. Uye kana ikamira inogona kurara during sex, kungopera simba, help me please. Kana ikamira one round during sex ndiyo yandinokwanisa. I think ndotosiya mukadzi asina kuguta. Ndavabvunza kuti iye mukadzi wacho ari kuti nazvo, makamboenda kuchipatara here? Zvikanzi hapana, anongotaridza kuti munhu anobatikana nazvo but haataure. Hanzi hatina kumboenda kuchipatara, chingava chii chiri kuitika? Ndabvunza kuti vakaroorana rini uye vane vana vangani? Hanzi tine mwana one, takaroorana 2015. So ndo dambudziko rina hanzvadzi yangu panapa. Kune vanokwanisa tingabatsira sei Heidi? Kune vakambosangana nema challenges or problems akaita seiwaya ekuti nhengo inenge isina simba, makazvifambisawo sei? Ngatibatsire umwe kumacomments. Hanzi handitorina simba, zvichireva kuti asi zvinonetsa kuti 2015 pavakaroorana kusvika pari zvino. Nguva yese iyi zvaimboitika here? Zvakazotanga rini? Chii chakange chaitika? Zvinhu zvakangoma. Vakadzi vamwe havatauri, kana munhu achida imba yake anongogara achingoti maybe zvichachinja, maybe zvichachinja. Asi nekufamba kwenguva munhu ndopaanozoona kuti kana zvashaya chenji, yes, hapana zvaanenge achaita. Zvozotuma vamwe vakadzi kuita chipfambi. So hanzvadzi yangu iri kutsvaga rubatsiro kana paine vangakwanisa. I think nyaya yekumboenda kuchipatara, tinofanira kutanga umbomhanya kuchipatara usati wambotsvaga, wambobvunza kana nhingi. Mhanya kuchipatara umbonotariswa kuongororwa kuti chii chaitika, utsanangura kuti before zvaimboita seiko, now chii chakazoitika kuti zvizochinja, because hakuna problem inongotanga pasina kana chii, right? Zvinogona kunge chikafu chaunenge uchidya, kana kuti une chikafu chawakambochinja, kana kutiwo maybe vamwe vanoti unenge wakashinirwa nevamwe kana waimborara out, uchimbosanganisa madzimai kana kuti uchimbowanza. So I think my brother, nyaya yakakosha kutanga kunotariswa kuti chii chiri kuitika panhengo yavo nemuviri wavo. Number two, nonga pane maherbs anowanzotaurwa ipo pano pakatasabhe ikoko. Kune Heidi futi akamboya aine dambudziko irori, akabatsirwa nevanhu zvakanyanya. Vamwe vaiti hanzi aloe vera inogona kubatsira futi, but inini handizivi zvakanyanya nekuda kweutano hwevarume. Ndokumbira varume vanoziva, please help Heidi. Thank you so much for your support guys, bye.